Musacheuke baba na mwada ijipita musacheuke. Sekuru Rabi. Halo. Kurukunuwe. Urikunuwa zopadi. Iwo ngatutarisira ma ice cream, ma apple, ma banana mutoyazi. Ndo basa ramu. Ndoda kuti munongere muriwo wandacheka cheka. Kubara pati macheka muriwo yo mawati kumba kune mafuta. Mafuta? Mafuta ashaikwa mfana wamazvo. Ozati aenda kudhiu pati muko takaita line vanhu vari 100 kudai mutsetse. Moto yese kurobi. Zvokwadi unozwa zvigumwe. Ndatsikwe chigumwe chikaita chifesani. Ichi chikaita chifesani. Ichi chikaita chifesani. Anoona manje. Kwakaipa. Keli mfana wangu ka. Zvinhu zvese zvakwira wazvo. Raisi rakwira. Izvezvi ndikutengere jolly juice yekuindisa chikoro yakwira. Ndikubhadharire kombi yakwira. Mari yekuti mubhadhare school fees yakwira. Izvezvi ndiri muriwo sezvo pasina mafuta ndike cover ichaiti. Ndobvunza mufana mpewa dzako dzoita mari ikoyo. Dzogadzira kambani ipi? Imwe chayanga achiti inoita $. Ndikati kambani yacho iripi? Bwerere kuti nongoda wosenga utodi chipimbiri yakudai. Iyo yotoya yovhomora chibaru chiya yotonzi jo. Aya zvinhu zvese zvakwira. Zvinotora kuti tisu tiri kusvinidzirana. Uyu ani chake haadi nacho. Uyu haadi nacho. Iwewe haudi nacho. Uzake mwana wangu. Ndaitozama kuti pape yangu nditenge mafuta. Ndatozotenga masecho nene. Pakiyo pacho pangandini papa nemadzimai madhafu kudai. Ndandisiti ndikasundirwa kumashure ndosundirwa kumberi. Iwe ndichingondopedza kudai kunzi mai vane pamberi pangu vadano. Ndichihwa rangu sekuru ropi. Ndikati eta nemufaro. Sepakamutorasa mufaro ukaitwa. Ndonga ndinawo. Ndichitohwa kuti mafuta apera. Iwe ipapo ndo pandaona kuti pandadorore raisi kuterero kuisi baba kaipa mfano wa mzvuti Zimbabwe nasi njojo chaipo bakuzvave ndakatoipa zokwadi Zimbabwe ino yakuda kuita Zimbabwe ya mfano wa mika yatombotira mangwana toona kuti zvaka baba na mwana kaona anichauke